Right, mastreets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndine ka video kandoda ndikuratidze actually ndanda nenguva ndisina kumbouya ndichiitezvo. Ndine ka video kandoda kuradzai vanonzi Baba Magirazi vandoda kuti ndisvitse kwamuri, asi kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget kuenda kunotfollow on our Facebook page rakanzi Saint TV. Ndichito zviri kudizvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, aiwa chanzvadzi chamai venyu ndiri panapa. Ndine ka video kandoda kuti munge muri munozvionera. Imonyorawo comment section kuti munofungei nezve vanonzi Baba Magirazi. Baba Magirazi vatasanganawo nawo vanoitawo zvekuprofita I think ku area yekwana Fiyo muguta reHarare. Ka video kachona ndekaka kanotevera. Mzukuru uri muzvikora saka uchasvira imba yako ndo zvandiri kutoona zviripo kwete kutotanga inini handada tuufe alika toko yako yanga yanokorwa ndobva yatorwa ndobva yatanga kuiswa mumuriwo. Handiti pane munhu akabatwa achiisa mushonga mumuriwo hongu muroja iyeye muroja akauya 1989 baba hongu angaida kuti panozotemwa muriwo kana panooma muriwo ndokuoma kwako chokwadi akatombozvibata muroja ari kuti mbuya ari kugara kumusha saka iwo ndoripo saka wafanira kufa asara hake nembai chokwadi pakatouya vakawanda achivadzingisa saka ndiri kunzi ndakachenjeresa. Saka manje iwewe wotogara ufane vamwe wako uchiimba ndokubereka asi ukangobuda mubereko wotemwa unge muriwo. Hatichatobudi mubereko ndakubereka ka wamwana wangu chauya chinoona inini handiti kana wabuda mubereko zvazvako. Amen. Chafa iwe. Ndafe. Mwana kumurairei. Muudza kuti chii? Ndikafaini nawo. Ukagare. Hauna upenyu. Hauna upenyu. Vanhu zamai musachika. Ndakamuudza kuti chiiko? Hauna upenyu. Saka mosha yacho ndeyeiko? Mosha yacho ndeyekuti akudedzi hanzwe akapara mosha yaiko asinganditeereri zvandaida kuti aita anozviziva zvokuita seiko anozviziva zvandaida Vamos!